Wena sitine nyaya ine mixed emotions, vamwe vari kuti inosekesa, vamwe vari kuti inochemedza. Saka nyaya iyi ndeyemusikana, uyo musikana akachema, akaoneka achiburitsa musodzi, Chillmaster achiperforma song yake kuti kudiwa chaizvo, ndinongokufunga iwewe. Saka apa tiri kuona Chillmaster akanyora papage pake kuti ndikumutsvaga musikana uyu ngauye. Musikana ndine $500 yake, saka azouya manje musikana uyu. Tiri kuona music legendary Jah Prayzah ana Chillmaster, Jah Prayzah achitotaurawo, Chillmaster achitaurawo naye zvekare. Ngatione video zvizere, asi kana uri munyowani panapa, consider subscribing and like, click that bell notification so that you won't miss. Let's get into the story. Okay. Wawena like ndakaenda kushow nditidona sononzwa Chillmaster ndimbochema because I was going something pane zvinhu zvaitoitika zvaitondirwadza. So ndakatoga ndinatoenda pafence chaipo pandinoratsa kumunzwa because pakashata. Heartbreak yacho Hanzi ukazoimba song iyo yarisona. But ongori sobe? Yeah, I don't drink. Automwe? She doesn't drink. Aba unongoita jaja kudara. But inina hangu bashoko hangu mashoma ndeu. Ndakazoperform after show yoyo guys, musikana anakuchema. Amukubata. Ndakufara. Ayo man. But chinja chandadzidza hangu pane zvinhu zvese zvekuti handisana mbozviona mufana wangu kashoma kuti zviitike kuti artist andozoita follow up yekuda kuti ningiuyawo yakadai. Ndadzidza kuti pane dzimwe nguva dzekuti kana zvatendera tinofanira kumboappreciate mafans edu vanotitsigira, vanotida